Temba Muliswa munomuziva ndiye mumwe wevanhu vakajamuka munyika yeZimbabwe. Munomuona nyangwe nemuparliament anenge achijamuka achitaura mashoko inoratidza kuti hapana chaanokwata, hapana chaanotya. Zvara nhasi auya akataura nhau dzemadisputed elections achiti why is it the regime iri kutya panhau aiwa dzemaprotests achitya aiwa paSADC summit. Sanapinda mashoko abuda achitaurwa pana muna Temba Muliswa kuti bva wasubscriber ubva walike utina on the bell icon. Tipinda paendo pake Temba Muliswa anoyanyora achiti it's unfortunate that there has been a lot of hidden tensions with the fears of protests on the SADC summit platform. However, I feel that as a regional body, SADC and the rest of the world have already moved past the Zimbabwean electoral issue. Arikataura mashoko kuti aiwa the rest of the world ne SADC vanenge vakato neglect and vakatosiyana nayo this electoral issue. That's why muchiona the regime aiwa iri kutya kuti aiwa vakomana vadaita maprotest ava vangatozvisimudza mamhepo kana kutotanga dzimwe nyaya dzanga dzatokanganikwa. Asi vanhu vese vanoziva kuti the Ziom report yakagarwa pasi ikanyogwa ikaonekwa macharacterias akamitiwa nethe regime neasina kumitiwa zvikatobuda pachena as an evident nemamwe ma-international organization akatoona kuti ma-elections emuZimbabwe they were flawed. Panapa vatora mashoko ekuti aiwa zvinenge zvakakanganikwa but the regime iri kutya kuti vakomana vagona kumutsidzira zvinhu zvakanga zvatofa kudhara, zvinhu zvanga zvatokanganikwa achiti aiwa that's why muri kuona massive training ari kuitiwa zvichinzi aiwa mapurisa ari kutrainewa kunzi aiwa akaudika kuti abate vese vauda kuprotesta. Tudze mafuro enyu moti kudii pamusoro pemashoko aTemba Muliswa. Pinai comment section medu sawa no subscribe.